Yamakadai kutirera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndauya ndine ma-updates. Nhasi anoda kutambisa nguva yekutaura zvakawanda because pane vakuru vari kupedza. Kune dzimwe nyaya dzekuti unongosira vakuru ventima vobva vangorova. Inini pangu chete kungopfura nepachivhidhivhidhi ndongokuzivisai kuti chimbonzwa yenyaya iri panapa ndobva ndatorwa pasi. Saka panapa without wasting much of your time ndichada kuti vanhu mukwanise kunge muchinzwa zvinhu zviri panapa ende ndoziva kuti kune vanhu vakawanda vazhinji vanoti isusu we have got a lot to talk about. Please get in touch with me. Tonge tichirasi tokulingisai mopinda pachivhidhivhidhi mosangana nemaZimbabweans. Ende zvakare kune vaya vanoti toda kuadvertisa mabusiness edu. Please do not hesitate zvamanje uyaende kuadvertisirei mabusiness enyu. Vane mabusiness avari kuita mese ndibatei. Unongouyawo zvinobhadharwa zvekuzoadvertisira namabusiness. As long uri businessman you understand kuti zvese zvinoda kafee. Saka zvamanje regedza tibva tangonzwa vakuru vari panapa kuti vari kumboti kudiko pane nyaya yanetsa kudai soyi. Ukatongoona munhu ari kunzi ngaainde beyond term limit pachipuhwa ma-reasons ekuti because he is performing well, atina munhu anozokwanisa kuzoita take over. Zivai kuti munhu is a failure. If a leader cannot bring out a leader, it means he is not a leader. He is just a politician on a throne of a king. A politician can do anything for money, but a leader can do anything for dignity. Mutungamiriri chatinomuziva nacho ndechekuti anogadzira vamwe vari mumashure make. Ukaona munhu aine 7+ years, 7+ years asina successor, he is a failure. 7+ years usina successor, you have failed. Munhu iyeye mukamuti ngaenderere mberi because hapana munhu anokwanisa kuzopedzisa maprojects aari kuita. Mukatongonzwa paita reason iyoyo, that is the very reason to reject the man. Ukangonzwa unzi because there is no one to take over from him, that is the very reason to reject him. Because he cannot produce someone. It means he is not a leader. A politician can only produce criminals and thugs, but a leader can produce successors, good leaders like him. Saka mukatonzwa munhu akuti haakwanise kubviswa pachigaro because hakuna munhu anozotora nzvimbo yake, zivai kuti munhu ndiwo chikonzero chamunofanira kutomurambira ichocho, is a failure munhu yeye. Sei watadza kuve nemumwe munhu wawakatrena nguva yese iyi makore ese aya? It means you are not a leader. You are not good for the welfare of the nation. You are not good to continue on that throne. Pachangosvika nguva yekuti tinoti izvozvizvi apa makore atati timuwedzere aya apera, munongoona kuti pasina wekugadzika ipapo because haagoni kutrena umwe munhu. Saka munongozoda kuramba aripo chete ndiye nekuti hakuna anozokwanisa kuzopedzisa zvaanenge atanga iye nekuti haagoni kutrena mumwe munhu. Pane kuve loyal kuvanhu vasina wawasingafani kuve loyal kwavanhu. We have an example in the Bible. Uriah was a loyal man to David, but that was foolishness. Ndo zvakamuurayisa. Loyalty destroyed his life. Loyalty ndo yakatora upenyu wa Uriah. Akafa nekuda kwokuve loyal kuna mambo. Hazvina zvazvinobatsira kuve loyal
uchiona kuti munhu ari kurasika. Zvekuti munhu unove loyal kumunhu wauri kutonyatsoona kuti ari kukundikana, haana kwaari kumboenda, usingamucorrect, that's foolishness. It's not loyalty. Loyalty inoipuhwa kumunhu uchitiona kuti munhu uyu ari kuenda kupi uye pane kwaari kunotisvitsa. Loyalty inofana kupuhwa ma-leaders. But problem yatakaita ndeyekuti we have mistaken ma-leaders nema-politicians. Most of the governments dzakaitwa captured nema-politicians. The difference between a leader and a politician ndeyekuti leader ane vanhu pamoyo, politician ari kuitira personal benefit. Ma-politicians anogona kukunyebera nhasi otoenda kumba onorara hope. But a true leader, munhu ane moyo wekuve mutungamiri, akaona zvinhu zvaataura zvikasabudirira anoapologiza. Ukanzwa munhu nhasi achikuudza kuti the voice of the people is the voice of God, muomberera maoko muchifungidzira kuti tamuwana a good leader anoziva kuti vanhu vakataura vataura pfungwa yaMwari, odzoka okuudza kuti ndinochengetedza constitution, mofungidzira kuti tawana leader chaiye anoita zveconstitution. Odzoka kechitatu okuudzai kuti I will persuade those who persuade me not to persuade me. Iwo toti this is the correct man. But unozoshamisika patime yaanenge busy persuading those who is persuading him to persuade others to support him. Pane vakawanda vari kubvunza kuti kana ndiri mufundisi ndinorambidzwa here kuve padyo nevatongi kana vatungamiriri venyika? Munoita sei muchiita kunge muri jealous kana vamwe vanhu vachinge vaswedera kuvakuru? Aiyo, hatitomborwadziwi kana muchinge mawana mukana wekuswedera kuvatongi. Zvakatonaka, but chatiri chitarisira ndechekuti mumiririrewo ruzhinji panguva yamunenge mawana mukana wekusvika pamadzimambo. Tenge tichitarisira kuti mumiririre ruzhinji, nekuti kana Mwari vakakupa mukana panyika pano, vachinge vavhura mukana vakakuvhurira dhoo iroro harisi rako iwewe wega. What God gave me, He gave me for the sake of others. Kutokusarudza kuti unzi wamunhu waMwari, Mwari vanenge vachitozviitira vamwe vanhu kwete iwe. Mozisi paakadanwa naMwari anga atori kunze kweEgypt, anga asitori muuranda. He was free where he was living. Achitori nebasa rake, haazi munhu angachitambudzika. But Mwari pavakamuchuza kuti adzokere kuEgypt for the sake of the Israelites. Saka minana yese yaitwa naMozisi, simba rese ranga riri muna Mozisi, anointing yese yanga yapuwa Mozisi, it was not for him, but it was for the sake of the Israelites. Saka kana Mwari vatuma Mozisi kuti enda iwane mukana wekuonana na Farao, Mozisi oti aenda kuna Faro otobikirwa zvinonaka, vogara patebho naFaro, okanganwa nyaya yeIsraeri yaakadanirwa. Zvoreva kuti afeila. Ndo zvikuitika kuvanhu vaMwari.
awana mukana wekuve pana president, wekuve pana minister, wekuve unobva watonzwa kuti hazvangu zvaita. Kana vangowana mukana wokusvika, ivo vanobva vatogutsikana kuti zvavo zvaita.